Zvino futi vari kutaura kuti yakatendedzwa nematsotsi. Ivo wakapinda futi pachaita futi mamwe matsotsi. Kulen TV. Atibatike zvechobu. Muri seiko nhasi boys Kulendi. Muri seiko. Boys Kulendi. Inini ndogara ndakateerera hangu Kulendi TV. Ndichibonzwa uyo comrade wenyu Traore. Pane paitaura naTraore achitaura no Chamisa akajiwa maelection kakawanda. Akazovimbisa kuti ezvino handibirwi. Zvinhu zvese ndakatogadzira. Pane chimwe chinhu chandoda kubvunza chandoda kuziva. Chekuti ivo kana vachiti kwai Chamisa akanyarara kana kuti vanhu vemaopposition vakanyarara, vari kuda kuti Chamisa ataure kuti chii? Vari kuda kuti Chamisa aende kwavari here kana kuti ivo ndo vane chinhu chavo? Because ivo izana kunetsana kweZANU-PF kana vanetsana ivo vachiziva kuti kana vari vega vabudirire, ndo vanofanira kuenda kwavari vanomuapproach. Vomuapproach akavotaura nyaya yavo kuti anosha Mwari tibetsere, kwete kuti Chamisa angokambira. Plus munhu wavanoramba vachisimbisa vaitaura kuti kwai Chiwenga akasiyana naMnangagwa akasiyana chi. Ndikuri memba inini takuda kuenda pamaelection a2023. Chiwenga ari parally yeZANU-PF achitaura kuti iye tumapati Triple C haife yakambotonga kapati keTriple C kanda kukrashiwa padombo senda. Kana une uyu teerera marallies eZANU-PF paitaurwa naGeneral Chiwenga, waitaura kuti nyika icharamba ichitongwa neZANU-PF, Triple C haife yakatonga, Triple C inoda kukrashiwa padombo senda. Ukateerera mauye eZANU-PF iripo speech iyoyo yaGeneral Chiwenga achitaura nemuromo wake. Saka imimi muri kureva kuti mimi Chamisa akataura kana Chamisa akada kubetsera vana Geza nana Chiwenga, Mnangagwa akabva papawa. Ndepapi pavachamira naChamisa vachimuti munhu akanaka kana kuti vanenge vachitomurongera futi hora? ZANU-PF chayakaipira kana ndeyekuti inokuda, ine zvinhu zvainoda kuti uibetsere. Kana uchinge waibetsera zvikangodarika vanokuisira muchetura wofa. Ini ndinoshamisika vanhu vanotaura kuti Chamisa anga akasiyana naTsvangirai. Vanga vakasiyana. Tsvangirai anga ane mwoyo wevanhu. Zvinobetserei kuti Tsvangirai anga ane mwoyo wevanhu, but mwoyo wevanhu wachoona iwo pamwoyo wakazomuurayisa akaisirwa muchetura akafa. Kudai anga ane mwoyo wevanhu aripo ari mupenyu taifara, but zvinobetserei kutoti anga ane mwoyo wevanhu pamwoyo, but izvi zvaaripi nekuda kweZANU-PF. Zvinhu zvingane zvakaitwa naMorgan Tsvangirai akawinza US, handiti vamushandisa patakazoenda pamaelection akajiwa akatobva papawa. Saka chakatotanga ndo chakachenjedza. Chamisa akazviona kuti no vanhu ava havasi vanhu kwavo. Hatisiri kutaura zvekuti munhu weopposition. Saka munhu weopposition ndiye angazodiwa stereki. Iye Chiwenga akabetsera Mnangagwa kubvisa Mugabe. Handiti hatingati akabetsera, ndiye akatobvisa Mugabe akamutora Mnangagwa kuti uya uzotonga nyika uzondisirawo. Iye zvino Mnangagwa akurwadziwa kuti achisira iye Chiwenga wacho, akutomuisira muchetura, akutouraya mamwe mageneral. Saka imimi vanhu vanomboda kuti Chamisa amboita sei chai. Asi vanhu vakatumwa neZANU here, ZANU yacho iyo chitori chinhu chavo chavakatogadzira kuti tichanyepera sekunge isusu hatiwirirani. Taparadzana mimi mochiita senge munoda vanhu veopposition stereki, motaura zvinokamfota maopposition kuti vadii vauye, moita senge munoda kubatana. Saka vada kuti Chamisa adii. Izvezvi kutonekwa zvati kutotaura izvezvi, kudai takabva pamaelection a2023 vasina kumbotenga munhu anonzi Chabango, izvezvi ZANU denge isiri kuita zvodai Chamisa atori nemaMP ake varimo muparliament vasina 2/3 majority.
handiti vakacreata chabango, ndiyo iyo ZANU PF yakacreata chabango akaita zvaakaita. Saka nhasi anotanga kuti chamisa this chamisa that kuti zviite sei. Saka vasada kutamba nepfungwa dzevanhu. Ivo vanageza ivo havasada kutamba nepfungwa dzevanhu. Ivo kana vachigwa ndavagwe, chamisa ndavasiyana naye. Iyeyo kana vachiti kwa ZANU PF icharamba ichitonga svika madhonga ane nyanga, ndairamba ichitonga svika madhonga ane nyanga, kana ivo vachitadza kubvisa munhu wavakaisa yeye, varoda kuti vada kubvisigwa nani? Munhu iyo ndiwo vakamuisa, vada kubvisigwa, vada kushandisa ani? Ivo vega vega vanozivana vaurayane. Ndekupi kwawakwambonzwa achinzi kwai munhu weZANU aurayiwa nomumwe munhu weZANU, kana Mnangagwa atuma maCIO kunouraya kana mwana waGeza kana kunouraya mwana waTraore? Shamwari, kune hama dzedu dzakawanda dzakafa dzakaurayiwa nevanhu. Kune hama dzedu dzazvirema dzakaremadzwa nevanhu ava. Ndiani munhu weZANU wakaunza achinzi apandukira ZANU kana kuti abuda achitaura kuti Mugaba akonewa Mnangagwa akona rweZANU akaurayiwa? Saka vasada kushandisa vanhu. Chamisa ndavamusiya, Chamisa charamba chimuda achero zvikaita sei, nokuti ndiye watoda. Kana Mwari vakati iyo ZANU icharamba ichitonga svika ameni icharamba ichitonga, kana Mwari vakati ichabuda ichabva. Saka ivo vasati vanzi Chamisa anofanira kutaura. Ivo kana vachiziva kuti vane muono wavo kuti vanga vambori mune chinhu chakaipa, vakuda kubuda mune chinhu chakaipa, ndavamuapproach. Chinonetsa chii kuti vamuapproach? Vaende kwaari kuti no, tiri kufunga kuti zvakati. Kusaka ivo vada kuti ivo vavo zviapproachiwa, ivo vane vachiita chinhu chavo. Pana Mugabe vakati kwai akatenderedzwa nembavha, vakamubvisa. Zvinozvi futi vari kutaura kuti akatenderedzwa nematsotsi. Ivo vakapinda futi pachaita futi mamwe matsotsi. Saka vada kuzama kuita sei? Vada kuzama kudii? Ngavatiitire mushe. Ivo kana vachiziva kuti vane chokwadi chaicho chekuti no, Zimbabwe munofanira kunge muve neshanduka, ngavamuapproach. Vasangotaura pasocial media, vasangotaura pamaplatform avo, ngavamuapproach. Zozoya kunoku anozoya vachitaura kuti anota zowirirana zvakati kana tabatana. Sai vasangotaura zvokuti vanenge vachingotaura zvekuda kuti isusu tivenge munhu asina kana chaatadza. Haana kana chaatadza we Chamisa we. Haatorina kana ropa maoko, munhu akatozvichenera we anonzi Chamisa we. Saka vasangoda kublema munhu. Izvi zvanga akatozvizororera munhu. Handi vakaita chiu chavo vakabvuta Triple-C. Vabvuta Triple-C vakati ndambozorora. Vakufamba vachitaura vachiti asiya politics, vada kuvhekisa vanhu musoro, adii akadii. Saka pachashata chiva kuti ataurei munhu akanga ambenga ari pakuzorora. Saka unotoona kuti vanhu ava vanofarira kutambura kwevanhu. Ivo izvezvi vari kudya vachiguta izvezvi. Vana vavo vari kudya vachiguta, ivo vari kudya vachiguta. But zvinji rwevanhu ruri kutambura. Mamainzi vakatora zvese. Ukada kutarisa mese munana Midlands uku, maStave Station. Munhu 1 anoita maStave Station hamino 9. Igovernment yerudziyo iyi. Indotoona kunge Mugabe aitova nani. Hatisi kuti ari right, but aitova nani. Kuba kwake aitova mbavha iri nani. Zvakafanana kana une vana pamba, ukaona mwana anonga achingoba shuga chera chihura shuga chinakirwa nekutapira kweshuga. Hapazoitawo mwana unoba mari pamba. Uyo anotoba shuga unototora kuti apa vana vangu itori mbavha iri nani. Inoba shuga chete inongohwira shuga. Kwete mbavha inoba mari. Saka vanhu vakaita sei? Aiwa, ngavatitire mushe. Vana Traore imimi taimushe. Vana Comrade Traore taimushe. Chamisa musiye akadaro, musambomublame. Haatorina kana nechekuita nenyaya dzenyu. Mafights enyu aya. Mafights enyu amuda kuti vanhu vakurwirei awa mafights iwawo. Imi kana muri pachokwadi, kana mukawina kumubvisa ndizvozvo. Mochita kuti pachiita mareforms ekuti 2028 paende maelection pane mareforms kana muri pachokwadi. Musiya zvekuda kuti
kushandisa vanhu. Mashandisa vanhu veopposition vakatanga kuda kuti ndo vanenge vachirohwa, ndo vanenge vachiuraiwa, mune muri pasafe side. Saka comrade Traore paunei ipapo.